Makadi mkoma. Sibodi makadiyo prophet. Mangasununga kutaura nenene. Yakasununguka prophet. Yeah. All right. Mukadzi wako mpenyere. Mukadzi wangu akashaika. Ani makore mangani? 5 years. 5 years ashaika. Ashaika. Bandiri kuoneswa paine nhumbi dzake dzichiri kumba. Ichokwadi chaicho nhumbi hadzina kutombogoyewa dziriko kumba, asi ndakatororose zvakaita vamwe. Ndakaitogara nemukadzi wangu zvakatonaka, ende parufu kuti wakatochema zvakanaka, hapana pane dambudziko, asi nhumbi wari kuramba kutora ndikuzvitondinetsawo kuti ndoitawo sei prophet. Nyaya dzako dzakugadzirika pano nhasi kwete mangwana. Isusu kuno kuti nopa munhu solution yaupenyu. Saka ndichipedza nesolution iyo uchaona kuti zvichabva zvareruka. Saka wakuda kuroora mumwe mudzimai. Kuroora ndikuda, but ndoita sei nhumbi idzi ndodzinonditadzisa kuti handikwanise kuroora kana nhumbi dziripo. Pakaipa. Hapagarike. Hapagarikike pamba pacho. Muroverei maoko. Nyaya ingoripo ndeyekuti vanhu ava vari kungokuitira utsinye, vari kutora advantage yekungoziva kuti unovatsvaga, you cannot move on. Saka ndinoda kukupa solution. Tibatsirei prophet. Hapana kana one ari kusimudza musoro. Ndinoda kuti kana wabva pano enda unotora hembe idzodzo. Wazvinzwa? Ndikuteerera. Oenda nadzo kuauction unotengesa. Apazoremere prophet apa. I receive, ndatenda prophet, ndatenda, I receive. Manzwa zvandamudza izvi. Pauchangonotengesa zvinhu zvokuauction, zvinenge zvabuda mumba mako, zvatopera. Ndinotenda zvekuti kana gore ukaona paine chazotaurika kana chehembe idzodzi, dzoka pano. Unotengesa. I receive. Taneta nevanhu vanoda kutora advantage. Kuti hembe hatigove zvozoda izvo, enda unotengesa $2 for 2 zvibude. Ngazviende. Tinotenda, saka ndikatotengesa ndobva ndachiroora zvangu zvekuti gore rinoya. Unorora zvako zvaita. Enda unogara pasi. Munoona chi? Pandataura nyaya vazhinji hamuna kunyatsondinzwa. Nekuti ndaona kuti hadzisi kuzofa dzakagovewa. Nekuti vari kudzigova vari kugara zvakanaka. Havana chiri kuvanetsa, havana pressure. Saka kuti ubudirire unonodzibvisa iwewe. Tozotangira ipapo. Imi. Ini ndine mwe faith yekuti chero ndikaona kahuku kakarasirirwa ndokadya kai. Kuita sei koko. Kukabata, kukagocha, kukadya, ndoona kuti pane zvinondivinga here. Anena anotengesa zvatopera. Wozomirira pavachazoti hembe izvo zvabuda. Mwari akuitirei zvakanaka nokuteerera. Nokuti panyika pana pakune vanhu vanokubatira chinhu vanoziva kuti unovabhega chete. Vanotora advantage. Pane zvimwe zvaiera kana zviine zvazvaitwa. Vati kana wakagara nemwana wavanhu zvakanaka, mukaviga zvakanaka, maakudhonzerana pakutora nhumbi. Aiwa. Totengesa isi. Vana mai zvenyu zvokuti hembe dzangu, nhumbi dzangu chizhazheya. Zhazhi hazvitaurwe uchidaro. Kana paine zviri kudiwa, Mwari anoona kuti wakakanganisirwa. Kwete kuti iwe unogadzira kukanganisirwa. Mamboona zvinoita vana mai kuti anosvika padhuze newe so utoita kunge ari kukudyunga. Pauda kungoti musadaro zvingodai ruoko kuti wandirova. Aiwa nyaya haitokugadzirwa. Ndapedza nemi.